Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzakanaka dzanyasi zuwa rechigumi nopfumbamwe mumwedzi womhepo tiringe zviri munhau dzanyasi makweta anowira kotsorodzo wanhu wezimbabwe lawyers for human rights wagoburika wachireketa kuti tiri kufara nokutenda hurumende yefrance kuburikidza nomuzinda wavo muzimbabwe french embassy pachirungu vaivagotipa mari yekuti tigoende kumatare tichimirira wanhu wazhinji wangu waripe mapepa okuzvahwa anozvitupa izvezvi waanazvo tekuti makorokoto ndokuita tuzvinukawo tunoda kurehwa manja manduwe sezvizvi ipapa tikaringa ziyambi agoburika akati wakomana gungwarirai imimi munoita mabasa opadandemutande resocial media gungwarirai kwai kana pamunoitirapo pakaburitsa nhau manyepo kana nhau dziribe kuzivikanwa kuti ichokwadi chere tinobva takuisai mujere manduwe gungwarirai ndosaka muchitoona isi takagara tazviona tinoramba tichindoburitsa nhau dzezvinenge zvaitika kuita mabairo manyepo ipapo pakaita kunyangariwa wanhu wachaita kuchema rimwe zuva kuna varume vatatu vari kunzivo vagoenda kune imwe kambani inoita zvokuchera zvicheriwa mubulawayo mumu vai vakaenda koti isusu tabva kuofisi yashoni munangarwa tipei mari vai vakatokwanisa kutora mari inoita zviuru 55 ipapa kwaimuridzowo kambani iyo ndiye akazoenda kooringana akatomboka nyai naiye shoni munangarwa akanzi aiwa bandiri rekutuma vanhu apa mari yanyura vai wanhuwo ndi munyaradzi charakupa tawanda mangi navhikita jaja wakomana heno kuti wachaiburika chere iyoyi ipapa waribe kana upowa bheroka unondoziva kuti unenge watoita kutsikiriwa chaiko kusvino tikaitione kwainoperera unowamopo kare waiita basa rekusenza mumba momumwe murungu iko wakabva waita iye mukadzi nomurume kuharare kwai aiita zvomugadhe neaisenza mumba batsirana hawo kuba mari inoita zviuru 70 chaiwo zvomari yekuamerica manduwe wakanyangariwa apa kwai watora mari bvawabva wanyangarika kutiza manje mupusiro wacho aiwari wamwe maisvonora shoma kuti peno zviri kukasika kuoneka munhu anozofunga kuti peno ndakatadza kuerenga zvisvino kana kudii apa iye sara mutemarunda naMilton mudimu apa sara akabva abatiwa neimwe mari yacho yange yabiwa manduwe unobva waita kuona kutoti orerere yaita kubiwa newasingafungei tikaitione kuti wachapedza wari papi kureketa kuno aiwa wachindorimo hawo mujere chaimo matare kuri kuita kumhanyisana manduwe kureketa kuno kwai mhuri yekwasakara inoita kuhwisana manduwe kuti mari yakamboiniwa yoroto sei iribe kuisiwa zvakafanana zvakaenzana kuvanhu vese iwe vakaita kunyangara rekai tirambe zvedu tichiringana kutoti dare guru munyika ragototi aiwa nyaya iyi ngaibenhukepo kare ivhuriwe nyaya iyi itandidziwe kuzikana kuti yakapera yakaita sei rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika papi unondoziva kaakuita kwavanhu vamari vanoramba vachindoita kukakaritsana rekai tinoramba takaringa hedu kuti zvinopera sei nyepa iri ipapapo kare muzvina fundo atamutambara agoti aiwa rekai tiuye titandare hedu tiripo ndichiparura rimwe bhuku mhanduwe randakanyora murume yaari kuita kunyora mabhuku mabhuku yachemakurire ainenge yakaita mhanduwe unotera kana uri besimba rokuverenga unogara wandorekera kuritanda nekutoti rakaita kukura kwai chipiri chiri kuteera chichi ndicho anenge ari kuparura bhuku rache rakanzi deploying artificial intelligence to achieve United Nations sustainable goals rekai tione kuti zvinenge zvichireketa papi zvichiburika sei agototi aiwa vanhu vese sunungukai kuuya naanakadzitape uyai mudzitape murino yataiwo zvisvino taona kuti tinokona chiri kusvikira apawo wari kuronga mutambo wemakuwerere woZim Achievers Awards wai wagototi aiwa tiri kuda kutoti mumiriri wenyika yeBritain
iye Pete Voles auye ndiye koita murume anoremekedziwa zvikuru ipapo. Yaiti kuona mhanduwe kuti vachireketa kuti kudini, tinokunyepai zvinenge zvaitika. Kambani yoDinson Steel iri kuita kufara mhanduwe kuti kwai mwedzi mitanhatu yokutanga kwegore tatengesa zvinhu zvinosvika mamiliyoni 100 mari yekuAmerica. Aiwa ka zvinoda kurohwa manja izvi mhanduwe, kurohwa manja kuzvinhu chaiko. Rekaiti warohwere manja peno ndokuti nyika iite zviri nani. Wange kwai kuri kugadzirwa magetsi anoita mamiliyoni mawati churu chibodzi nemakumi mapfumbamwe manomwe 1097 megawatts pachirungu. Kariba kwai mazana 424 424 megawatts pachirungu. Wakazvimira wegani kwai vari kuita 53 53 megawatts pachirungu. Pabodzi pobva waita churu chibodzi nemazana 544 1574 megawatts pachirungu. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvo zvakadando. Nenge tichikunyepai chiri kuramba chindohwadza mhanduwe kutoti magetsi ari kuchinja mamuendero awo. Wavanoreketa kuti kwaita tambudziko kuhange nopawasingarekete wavari kuti tikugaya magetsi akawanda. Kwedu kujecha mhanduwe magetsi anenge achindoita kumukira kubata chongwe muromo, kumukira nguva yemashambanzou obva atotekaira. Osaya kuti konaiwa kumena zvinhu zvayo zvinoramba zvakadaro zvisingachinje. Pane anenge achida kutibata kusvipa tichazvibata hedu rimwe zuva vachazozvireketa. Farai Maguhu agoreketai kuti kwakuno musangano kumagunje wanhu kawangu vari kunzi wade kupuwa mari. Kwai wapuwe kumari kwokuti kuri kuakiwa fekitari yosamende ikoko inova China. Kuno kwai musangano uyo wakazobva wandonzi aiwa bauchiripo wanga kwaenda wagari vanosvika kana 70 chaiwo. Rekai tione kuti wachaipedza sei, nekuti wagari wakagara waramwa kuti kuzvidaba izvo zvofekitari yenyu waChina inoita kuwaka simende. Nekutoti wakafunda kwai kugara nakaona dzavamwe mhanduwe wakafunda nokumabhuku kuti nanyasi vanhu vanotokotsora vachindokotsora zvoito zvinopera. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Nyaya yakaburika nozuro iya yokupfa kwaTendai Ndoro iri kuramba ichihwadza mhanduwe kureketa kuno. Agotonzi anenge anga atoona mazuva aripi kana kuzikana kuti aripi. Ndofunga anga atoita kuoma chando kare kare kuti zvinoita kuhwadza. Tondoimba kuti akazopfa agashira Ishe Jesu Kristu nokutoti kupfa uribe Jesu mhanduwe kupfa kairi ka. Nokutoti paribe kumuka ipapo, paribe kumuka mhanduwe kana nguva yacho yakwana. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Tinoramba takaringa ipapapo kare kwai muno muzvinapembe wedu anonzi Brighton Chimene anenge ari ndiye akabata pembe mhanduwe pari kutatsurana Sudani noSenegal kumutambo yoChani iri kutambiwa kureketa kuno. Ikuti makorokoto uyu kwedu tinotoridza kutoti zviite zviri nani. Kureketa kuno mhanduwe tikaringa ipapa kwai watambi webhora vari kuhwadziwa fani nomamirira aita nhandare yorufaro vari kuti pachiribe mufaro kana tiri kutambira kurufaro. Nokutoti kwai uhwahwo mhanduwe huchiribe kuchekiwa zvisvino ende hwatadza kuti hunatsa kuita zvakanaka. Rekai tione kuti Jacob Mafume achagoreketa kuti kudini, nekuti ndiye anga ari kupa umbaka kureta chabva taita rufaro nobva yatoita kuti rufaro. Mhanduwe vakaita kunyangariwa kwai nowakuruka manyepo ano makumbo mapfupi anozondogwidiwa basi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Asi kumwe kufadza kuri kuitika Zimoko kambani yayo dzimotika aiwa yaita zvino yaenda kuvatambi voragibhi ikati mukuru wavo Hilton mudariki aiwa ndaiti kupe motika mhanduwe ugopota uchitekaira kazhinji padzinopuwa motika dzakadai inobva yauyo anomafuta mhanduwe unongochitekaira madiri aJorgina uribe kana hambo kubvunza wozondoburikawo uchitawo tumaadhivheti 2 3 asi unenge wakanuna. Tikati ndo zvinodai zvaramba zvitoita kudando nekutoti ndo zvinoita kuti vanhu vambwe shungu nekuramba vachitambira nyika. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese dzandira muSouth Africa wakomana
umwe akambonge ari kuwakuroroto William Huma agonzi nodare ngabenhutse mari yemamiriyoni makumi mairi nebodzo mari yemusouth africa yaakanga apuwa ichipuwa makambani achepo kare nemasangano aanoziva iye orererere tavakajachamuka mhanduwe pakaita kunyangariro yaiti goona kuti zvikapera sei apawo kwai kuno wamwe wange watora muto wonzimbe mhanduwe ethanol pachirungu wagotora gonyeti rese romuto wonzimbe riri romarita zviuru 40 wakati taakuendesa kuzimbabwe apa iyo kwaakurega hawo kuita izvozvo waakaenda mhanduwe zvinoita kunyadzisa kwaakaenda kune rumwe purazi kubrongosprit orererere wasvika ikweyo kwaakukwechemowa nemapurisa tikatoti eoka makona wange wari kutora muto wonzimbe uyo wachiisa mudzimotika diki diki wachiendesa hurumende yafara kuti wabatirwa apa mabhengi emusouth africa akaita nyaya yekuita kubvumirana kuti ngatikubvisei mari yomunyika waendesiwa kudare guruguru ronyika nocompetition commission yomusouth africa ndokuti mazino kaku inoita kuruma mhanduwe inotamba zvevanhu vanojairira ikati aiwa tusvinu dai zvaramba zvakadaro rekai tigoona kuti zvinopera sei kuramba tichizvitenda izvozvo kuramba tichizvitenda. Kureketa kuno vanhu vanotetekera nhau vanoziva nyaya yodhudhura kureketa kuno kwai dhudhura yapedza ka vanhu vokunzoko nyika vakumukirana pachavo izvezvi kureketa kuno watanda kueastern cape apo bva wabatana nobatora zuma riya roMK orerere mhanduwe zvinoita kurwadza wakutotanda kutoti imimi muri wekutranskei burikai muno apa transkei kuchiribe chinonzi transkei ka wese wavanhu musouth africa izvo zvataigowhanyepa kuti kurekai kusekerera ava wana nyamupini wava nokuti mangwana wanofuma wava kutokugwemai nemioko kare rekai tione kuti vachaipedza vakaita sei nyaya yacho tinoramba takaringa apawo MTN yakareketa kuti komana tiri kuferefeti vanhu vaamerica kwai nokuti tino kambani iri kuIran okare noimwe inge iri kuAfghanistan nyaya yeAmerica noSouth Africa iyi mhanduwe dai wareka uramba wachidando apa vanhu vari kuita kufara kureketa kuno kwaino Netflix tiri kuda kuunza mutambo dhirama mhanduwe rinoringa chokuita naTabo Bester iye nhandipa magudumana rakanzi The Beauty and the Bester rekai tigoona kuti rinomborika richireketa kuti kudini zvii zvinenge zvichiitika tinokunyepai mhanduwe ipapo apawo kuBurkina Faso kwadzinga mumwe mukuru wevanhu woUnited Nations ari kunzi akagobudisa mhanduwe gwaro rokutoti masoja nevamwe vanosenza kuhurumende iyoyi vari kutora wapere wachibhinya kuno ipapo tikati rekai tione kuti zvinopera sei tinoramba takazviringa apa vamwe vakuru vekueurope vari kufara chekuti pano kwai tabata Trump panorwadza nekuti taenda takaungana tikamuratidza kuti aiwa takawanda takasimba kati nokuti ichokwadi chete rekai tirambe takaringa isu kuafrica ka tinondoramba takaringa nekuti zviri kubaba tiri tikuziva baba kuti waringa wachinyepana kuti kudini ipapo kwai wana wanyamunhu vari kunyepana zvigodzi zvoo kureketa kuno ipapa tiri kufara kuti kwai kuno rimwe rinoita zvokusarura ganda mhanduwe rakaita kureketa masoko okuhwadza kuna iye Semenyo waitamba mutambo webhora aiwa kwaira gonzi iwewe chakudaba kuti uende kumutambo webhora yese kusvikira tapedza nyaya yako kati makona dai mateingidzira ipapo tikaiti kuona kuti zvichapera sei kuda kutoti arambidziwe kutekaira kuEurope kwacho kwese apawo Springbok yabuditsiwa mhanduwe vanhu vachatamba musi womugovera kwaipasiwa washanu basi ndo wasiwa vamwe wese wagumuriwa mhanduwe vanzi garai pasi mukunyanya kujisa rekai tione kuti Rasmus anenge achifungei achizoita sei tiri ipapo aiwa panyasi mhanduwe rekai tione kuti zvinotekaira sei asi tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onhau.